Excuses, they've got too many excuses, hallelujah. They give excuses a lot. I cannot come to church because of so and so. Yes, because I'm a human being, I will listen to you. Let me tell you this. This body will never listen to spiritual things. Yes. Hallelujah. Kana paine chino chiri stubborn ndo chinonzi nyama ichi. Ndosaka Mwari vakadicha achiende kudenga chinosara pano. Inotora mweya, hallelujah. Ukati mune nyama ipa inokalkuleta. Hallelujah. Asi mweya ungoziva equation ya Mwari. But blessed is the hand that giveth than the one that receiveth. So if you listen to the flesh, you will always perish and you always struggle. Ndakambofunza mwe munhu achipfudza kuti aye makore mama anongokwa anongoita sei ndakati kwa hiyo zvaunenge usingato waitei sofa. Hallelujah. Hauna. Handi ndizvo. Listen, people are too calculative when it comes to spiritual things. They want a quick fix. Unoda zvinzozo vafambire panguva iyoyo. Iyi nyama inoda mota, inoda maringi egoridhe, inoda hembe dzakanaka nebhutsu. Asi mweya wako unoda shoko raMwari. Hallelujah. Saka wakaona wagona kutenga hembe, wakaona watenga bhutsu, watenga cheni, watenga mota. Usakangane kuti mune munhu anova munhu chaiye anofanira kudya ari maoko. Anova mweya wako. Hallelujah. Paul akasvika palevel yekuti aite ndinofunga kuti dzimwe nguva ndogara munyama here kana ndobuda ndova nashe zvangu. Hallelujah. Meaning he understood that this flesh will never inherit eternal life. Hallelujah. Saka wakaona vamwe chaikumuka na 12 zvinonetsa. Handi kuti haudi. Peter akambozviitawo Jesu wamusiya kuti namata uri pano. Ndokuenda pamberi ndokutanga kunamata akadzoka arara. Akamuti ko Peter warara. Minduro akagona kupindura zvakangati. Mweya uri kuda asi nyama irikudi. Saka tinorambidza munhu kunamata handi mweya wako. Wakaona kuti yes tenda kuya kuchechi. Siva kuti uri munyama last number. Wakaona kuti kuda kukadzika kuti wakazande kuchechi ndako chasungirwa pagonyeti kuende kuchechi. Wakamboona wakadaro chete, ziva kuti uri munyama zvisingaite. Hallelujah. Nyama iyi inofanira kudzidziswa kuobeya munhu ari mukati. Mukunzwa ndikutaura? Iye munhu iye ndiyo andinoparidzira. Iyi nyama handinigone. Ichitobuda munhu anokwanisa kutaura kuti wanzo anotaurisa vayo. Ndozvainoita. Asi mweya unongodzidzisa kuti I've benefited from it. Hallelujah. So stay in fellowship whenever you are a child of God. 6 days of the week. Unenge uita zvaunoda kupirikisha kudii. Zvaramba kubuda unozobuda pasvesande. Hallelujah. Sunday imboita sevanhu vesabata ungovhara zvese kutenge ndiende kumba kwaMwari kuimba yaMwari. Hallelujah. Inorumbidza nevamwe, inonamata pamwechete nevamwe. Then you begin to see a shift in your life. Hallelujah. Yes, today I'm going to preach an old school message. I'm going to do my old school message. And I know when I was preparing this sermon, I was pondering over a lot of things. I was saying to myself, when I was but we forget that the basics of what we call the gospel. Nekuti machechi atakupinda unokwanisa kungosvika ingori mharidzo yemadimension kana kuti mharidzo yezvimwe zvikungotaurwa zvemushoko imomo. Hallelujah. But tokanganwa kuti the primary reason of why people have to come, zvinonzi napo munhu anofanira kunzwa gospel at least once in his lifetime. Hallelujah. Saka ini nhasi ndati vamwe vacho vanonetsa kubata. Vada kwati uyai musi wakadai musi wakadai. Uyu musi waunoyo achimhanya uyu ndo musi wandinotowaparidzira gospel. Kana ukasazouya hako kuchechi asi chokwadi wakachinzwa. Mukunzwa ndikutaura? Zoto ukazoona musi wejudgment uchinzi nangai kumoto makarinzwa hamuna kutendeuka. Toda kuparidza just the plain truth rinonzi gospel. Ratinoti gospel racho ndiripi muBhayibheri. Ndoda kuparidza. Saka abuda akagumbuka akasadzoka kana ukaenda kubhawa kana umwa hwahwa
ini pano ndapedza kozi ndakakubata nekutozva ndakamubata musufu. Haleluya. Takamuparidzira vhangeri kuti Jesu wacho ndiani, nekuti ana Jesu wawanda. Haleluya. Kunana Black Jesus, kunana Jesus vanotamba bhora, unzokomenteta minutes achingoti Yesusu Jesus, okungati vamwe vachabuda munana namba hapana futi. Oshaya kuti wedu chaiye ndeupi. Haleluya. Saka iye wedu chaiye ndo watinda kuti tiparidze. Kunana ngaitsuka kunana ba Jesus vaita mapipi vangati mamagician, asi vanga vasinei naJesu wedu. Haleluya. There is a reason why we say is Jesus Christ of Nazareth. Tinenge tichinomusiyanisa nemamwe madzijesu awandisaya kuti watinonamata anonzi Jesu weNazareta. Ndamuseparata kubva kuna Jesus Navas weManchester United, ndomuseparata kuna Black Jesus wekuZimbabwe weye anofamba akatakura chimuchinjikwa, ndomisa pakeka. Haleluya. So the point is, who is Jesus? Vanomudana munomuziva here? Nekuti varipo vakamudana vakarohwa, vana vasikepa zvinonzi vakawana vanhu vachidzika madhimoni, vakati zviri nyore zvitovhura kambani, ndobva wataura X Ministries deliverance in the name of Jesus whom Paul preaches. Ndokutanga kaministry kao ndokutanga kupinda mudzimba ati tinotanda mweya tsvina. Mazuva ekutanga zvakashanda zvisingaite nekuti bhaibheri rinonzi vaienda vachidzinga madhimoni. Ndokuzosangana mumwe musi nemumwe akagudha mweya yetsvina yemhando yepamusoro chaizvo. Ndokubvunza kuti Jesu tinomuziva wamurudedzera, Paul tinomuziva, wakanzwa dhimoni rikiti ndinokuziva, handisi kutaura kuziva zita rako. Madhimoni mweya, they are all knowing, they know everything. They can prophesy, they can masquerade as an angel of light. But wakanzwa kuti uyu ndinomuziva, riri kutaura level yeauthority, kuti authority yevanhu vataura vatinovaziva vakataura tinodedera, asi wewe ndiwani? Ndobva kunzwa CV remweya, vakomana kuti vachagona kudayira kuti tisanani. Zvinonzi pakarohwa munhu pakabvaruka hembe, zvinonzi vakamhanya nehembe dzemukati vasina kupfeka. Reason vakadana zita ravasina kutenda mariri. Ndo chirwere chechechi yamazuva ano. Munomudana Jesu asi hamutende mari. Isaiah chapter 4 verse 1. Ngenditaure nemusoro. 7 women who pounced to 1 man. They shall say, we shall eat of our own and we shall drink of our own. But all we want is to be called with your name. Chakudya tichadya chedu tiri Hebron Church, asi chatinongoda kudanwa nezita renyu Jesu kuti chechi yaJesu. Haleluya. Ini ndingadanwa kudzimberedzana chekudya ndinodya changu, kana ndakuda kutsvaka ndinotsvaka varume vanondibhadharira renti inoita zvandinoda. Asi kana wari musi weSunday ndinouya ndoshanda nezita renyu uchindireva kuti ndiri mwana wenyu. Isaiah wakazviona kare kare kuti vakadzi vachawanda, chechi mukadzi waJesu. Asi mukuwanda kwevakadzi ava havadi kuti vachengetwe nemurume, vaunzwe zvekuita nemurume. Vanoda kuti chekudya tinodya chedu, asi tidanwe nezita renyu. Kuda kuti ambire kunzi muri chechi yaJesu, asi Jesu wati musingatende mari. Haleluya. Zvinofamba sei kuti unoenda mukadzi wausingakwanise kukontrola, wausingakwanise kuudza? Haleluya. Wakangoona mukadzi asingakwanise kukuteerera, isachitupa pahwina. Chinouya zvedi chinosetifaya kuti chiri papi tipe chichidhirwe aende. Pane kuti zvarohwa nebhodhoro munhu afire kujeri. Munhu anofanira kuziva kuti the life of a woman or chinonzi rudo kumurume is when a wife understands the mystery of submission. Wakamboona ndakambokudza kuti wakamboona mukadzi achiti
v1 ine murume kudai kuita Mike Tyson na Holyfield mubaimo kuti akiti iwe samareketa zvakuita kuti newe kuchereketa zvakuita saka vanoti anaite izvozvo wati newe mamana kunyangwe makazora makeup makashata zvisingaite. Haleluya. Rizeni chinonzi kunaka kwemukadzi kuziva pekuenda submission. You cannot submit your ugly. Fusto. Aishe, hausati wakamboona wakati wakichemana na marwei. Unozotarisa marwei wacho minhinja yakaita zvekutema kuti wakamunamo kudai. Oshe kuti naiwe murume arikutiza munhu arikuita kunge anotiza nemukaka kudai. Kuzvaari kuenda kune type yekuti pautoziva kuti arikuda kuenda kana ari kuuya kuri kunyangara. Asi reason ndeyekuti chaari kuendera ikoko ari kuziva kuti uyu anoti shell anopfugama anosabhuta. Haleluya. Saka chechi yakatadza kuziva how to master to submit under our husband who is Christ. You will call the name and the name will be in vain. Yes. Yeah. Hallelujah. Paraidani masitairi matimona anogwagwadza. Patinoridana sitairi nekukumbira zvinhu zvinotanga kuitika. Koseiko waridana pasina chiri kuitika. Hallelujah. Inyaya yekuti uri kuita ngevhiri rebhasikoro rakaponja. Rekuti munhu anenge asina shurushuru kana gulu. Saka anenge achida kati chovhe vabomba vambopira futo chovha. Kana rakupera mweya woburuka futoita sei? Ndo chitendero chamupita. Wakapera mweya topomba futi. Kuti uyati kusonze mafuta akati tokuparidzira. Obva auya. Tokupomba futi. So ndorinoya hauyi. 7 weeks anenge asingauyi. Papaye adzoka futi. Hallelujah. If you don't know the art of submitting under Christ, submitting to his word, you will never know the mystery of the name Jesus. Hallelujah. Jesu ndiani uye zvani basa rei. Nekuti kuIndia kuna Krishna. MaIndia ane 1 million gods. Pane mwari wetii, mwari wemabasa, mwari wanasikana, mwari wanakomana, mwari wemba anochengetedza baba. Andizive kuti pane mwari weevhenjeri zvese vanazvo. Nemombe vanodzinamata. Haleluya. Pamusoro pese ipapo vamwe vacho vanototi najesu wenyu kuti ndinomutenda. Haleluya. Handicho here kungoti iwo pamwe unako 1 million pamwe ne 4-5 ongoti ndine mumwe mwari wangu uina najesu wacho ongoitawo 4 asi makafanana muri timu imwe chete. Aba 1 rand neaba 1 million mese muri mbavha. Kudenga hakunziwa 1 million vaise pagastove vaise padingi avo 1 million vakande kunopisisa uye 5 rand ngomise paparamasofa ngochirira kucha ngozi mari yakaba ishoma uri mbavha imbavha. Haleluya. So who is Jesus? If we cannot define him, we cannot worship him. Let me tell you this. When man sinned, I told you last time, he dethroned the spiritual man and he enthroned the intellectual man. Yeah. The reasoning man, the man who thinks, the man who calculates, is the one who became the most powerful being upon this body. Nyama itaka ukalculate maths. Chashanza kutenda. Anenge apo chini chese chawo unafana kukalculate. Yeah. Asi mumwoyo memunhu mune vacancy. Inoda kufilwa kana kuti kuzadzwa nemweya waMwari. Vacancy iyoyo yakaramba yakadaro munhu anoramba achitatarira. Ndakambodza mumwe munhu ndakati wakaona vanhu vanotsvaka zvekudhakwa nazvo. Handi mhosva yavo. Mumunhu mune chinhu chinofanira kugara chirimo chinomudhaka chinova mweya mutsvene. Saka Bible inodetsera kuti be not drunk by wine but be drunk by the Spirit. Saka that longing for something that dwells in the spirit zvinokonzera kuti vanhu vapote vakushandisa zvinodhaka. Nyamba yeshungu yekuda kudzorera chakaraswa naAdhamu mugadheni. Haleluya. Saka Jesu tinomunamata tichimurumbidza. Asi wakamurumbidza panyama akangofanana naJesus nabvasa ndamba bhora wedu. Hapana chinofa chakaitika. Haleluya. Saka
Adam and Eve, when they sinned against God, God created the heaven and the earth. We all know that. He created the fish of the sea, He created the earth, He created the plant of the plants, and He created the beasts of the field. And He also created man out of His own image and likeness. And when He created man out of His own image and likeness, the Bible records that then man sinned against God. And when man sinned against God, his spiritual man died, and his intellectual man became alive. Hallelujah. And he now became a reasoning man who could choose between good and evil, of which he did not have that platform or that opportunity, or he did not have that access to choose good and evil, because he was supposed to function as a spiritual man. Hallelujah. Munhu wemweya chipoko chakapinda munhu chinopinda pamadziro chikuda. Nekuti munhu wemweya achirizine achione zviri panyama izvi. Hallelujah. Ndakakuti muno mune vatumwa wakavhura matsochi watsvaga kudai so unoona gore rinoyo. Asi ukateerera zvandiri kutaura unomunzwa achikubata. Hallelujah. Reason andishandise meso yenyama, because uyu munhu yakadonakara ateerera nenharo. Wandinoona naye ndiye ari mukati asingaone ma-obstacles epanyama. Hallelujah. Saka Adamu munhu yeye ndokufa ndokushanda tanga kushanda the intellectual man. Mwari ndokumuudza kuti kubva zvino wakutanga kushanda kulebha kuti ukohwe. Pamwe pesa apa presence yake yaita kuti zvinhu zvirarama. Hallelujah. Atanga ararama akafa, Mwari ndokuti pakuda plana munhu anofanira kuridhimwa. Kumuridhima kwatinofanira kuita, tinofanira kutumira somebody to go and redeem munhu who is not fallen. Chiprofita chekutanga chiri mubhaibheri chakataurwa naMwari chinochiona pana Genesis chapter 3 verse 15. I'm sure chinotaurwa naMwari kunzi iwe nyoka, vana omwana wemunhukadzi vachakutsika musoro. Hallelujah. Iwe uchamukobora wachitsitsino. Do we know that scripture? Zvinonzi iwe uchamutsika. You are going to bruise the head of the serpent, and the serpent shall also what? Strike you at the ankle. Hallelujah. You know what you see? Zvinonzi neBhaibheri, the seed of a what? No, the seed of a what? Everyone who's here is the seed of a man. Hakuna mbeu yemunhukadzi pakati penya. Munhu mese mune mbeu yemunhurume. Saka Mwari vaitaura a mystery that was going to be revealed. Kuti mbeu yemunhukadzi ichakutsika musoro. Hallelujah. Mbeu yemunhukadzi chete yakazvarwa pasina mbeu yemunhu ndiJesu. Saka chiprofita chaJesu chakaburutswa muna Genesis chatanga kuseni kweBhaibheri. Zvakanzi the seed of a woman shall bruise your head. Zvekutaurira kuti munhu haana simba rekurwisa mweya yetsvina, ane simba ndi seed of a woman. Hallelujah. Ana Isaya vati garei vakuita kunge vakupenga. Ndokutanga kutaura kuti mhandara ichava nemwana. Hallelujah. Haasi kuprofita zvinhu zvitsva, ari kukonfirma chiprofita chakataurwa naMwari kuti panofanira kuva nembesa yemunhukadzi. Rimwe remakore mukadzi anonzi Mary ari musango ari kunhonga tsotso. Gabriel ndokumubudikira imomo. Svikeyo pano makadii hameno mamhoresero akaita zvinonzi Mary akavhundika kuti kamhoresero akandikapa. Ndofunga akapuwa piga up yekudenga. Akaona kuti haisi yemhando yepasi inenge yekumusoro type yacho. Andi akavhunduka nekamhorosero akati ndimani zvakanzi ndini Gabriel, you are highly favored. Zvakanzi uchava nemwana. Iye haana kuziva kuti chiri kutaurwa. Mira ndikudze spiritual mystery.
ukataura mashoko zvirikuitika. Haleluya. Zvekuti dai akatanga kudhauta ipapo ndo paitoitwa iya yakamboitwa Zakariya sekufarwa muromo. Because denga kana rataura, kudenga hakuna anochembera. Hakuna anoti ndakakura ndiri mwana ndingazochembera. Hakuna izvozvo. God dwells in eternity where there is no beginning, where there is no end. He is the beginning and he is the end. Hallelujah. So he dwells in eternity. Kwa anogara hakuna izvozvo. Asi pano panyika ndo patinoti ukatarisa pamira kudai so ona pane katsinga kesirivha musoro bvudzoza ndokoyo sisi makuchembera. Makupera manje. Hallelujah. Kwangu hana yakurova. Makumanya kutenga madhai. Hallelujah. Nekuti uri panyika pane kuguma, pane kufa. Hallelujah. Saka ndokubva audzwa kunzi uchava nemwana. Ndokubva abvunza kuti zvinogoneka sei ndisina murume. Nekuti zvaakabvunza zvinofanira kukonfirma zvekutaurwa naGenesis chapter 3. Kuti mbeu iri kufanira kuzova pauri haifanira kuti yemunhurume. Nekuti akati hapana murume, saka murume tatobvisa. Hapatorina. Zvakanzi mwana wauchava naye achava wemweya mutsvene. Haleluya. Ndokubva aziva kuti kana iri taipi iyoyo ndazviite sekudaro. Paakagamuchira sekudaro ndokubva aita nhumbi ipapo. Haleluya. Saka ane mbeu yemunhukadzi noti yemunhurume. Saka zvakataurwa naMwari chachokwadi. Hallelujah. Kudenga hakuna the impossible, everything is possible. Saka tinongodiwa kutenda chete. If you believe it will happen. Saka adaro ndokubva paita ndokuzvarwa mwanakomana. Hallelujah. Jesu akuti uverenge Exodus 17 verse 22. Paul achisvika kuCorinthians achiona chiauta chakanyorwa kunzi to an unknown God, kuna mwari asingazikanwi. Hallelujah. For Exodus 17 verse 22. Acts 17 verse 22 it reads, yes. Then Paul stood in the midst of Mass and said, Ye men of Athens, I perceive that in all things ye are too superstitious. For as I passed by, I beheld your devotions. I found an altar with this inscription, to the unknown God. Varumava vakagadzira altar. Vafunga nekuti vaifunga kuti kudenga kuna Mwari, zvishuwa kudenga kuna Mwari. Asi kuti vazive kuti Mwari wacho akadii uye zvaanoita nezvei. Hakuna anoziva. For John chapter 4 verse 24. Nakuti uone kuti Bible rinoti chii pamusoro paMwari. Nekuti wakatadza kunzwisisa what I'm explaining, you never understand who Jesus is and what he did for you. John chapter 4 verse 24. Yes. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Mwari mweya aoneke, aubatike, asi unenge uripo panzvimbo. Haleluya. Saka varume ava vakaziva kuti Mwari haabatike, haaoneke, asi ariko. Uye zita rake hapana anoriziva, nezvaanoita hapana anozviziva. Ndokugadzira altar, ndokubva vangoinyora kuti to an unknown God. Hatikuziva izvenyu, asi tinoziva kuti muriko. Haleluya. Saka equation yakaita kuti Jesu auye panyika inyaya yekuti Mwari vakaona kuti munhu ane shungu yekuti adzoke paanga ari achiri mugadheni reEdeni. Asi hazvigoneke kuti ndimuudze munzeve kuti ndini Mwari kana kuti ndingobudikira. Zvinofanira kuti nditore fomu yenyama ndidzike panyika, ndizviintroduce kuti ndauya ndomudzidzisa nezvangu. Kana adzidziswa nezvangu ozondinamata. Haleluya. Saka plani iyoyo ndokutanga kungotswa matrial and error. Saka nditoita sei mumbuku yaExodus ndokunzi torai gwai murai muzore pamadhoorpost apa vari kungoitiswa the mystery of the cross. Kuti muNew Testament pachauya nemunhu ropa rake chadeuka pamuchinjikwa ndo chakudzikinurai kubva muIjipita. Egypt ichitaura the world or the worldly life or the worldly systems.
ndoko muchadzikinurwa mova vana vaMwari. Haleluya. Saka Moses aifamba nechechi mugwenga yanga iri shadow of the New Testament. Chechi iyoyo haifamba kana Moses asipo. Haleluya. Moses atanga kufamba afamba achatoona kuti chechi haifambi ndisipo zveshuwa. Ndokubva audza vanhu chiprofita chekuti kana mazoti garei Mwari achasimudza mumwe muprofita akafanana neni. Zvichitaura kuti akuprofita chechi yedu isusu kuti yake kana yange asingafamba asipo, yedu haifambi Jesu asipo. Haleluya. Saka Jesu kwaitwa metsi kudenga zvakati todii panofanira kuita a manifestation yekuti vanhu vazive kuti Mwari vasingazive uya ndiye ari pano. Zvauya pano ndiye achatiudza kuti ndinoita nezvei uyezve ndiri chii. Haleluya. Kurai Colossians chapter 1 verse 16. Tiverei kumba ipapo. Colossians chapter 1 verse 16. For by him were all things created, that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him. Ufundi zvinokuomera study the ministry of Paul. Paul aiticha inonzi pneumatology, study mweya, ziva nezvemweya. Haleluya. Pneuma means spirit, ngoti mweya. Kwese kwaenda aidzidzisa inonzi pneumatology, mweya. Pari kunzi akuti uiverenge futi, akuti pari kunzi zvinhu zvese zvakasikwa naiye, pasina iye hapana chakasikwa. Ari kutaura kuti kubva kuna Genesis kuya Jesu anga aripo, hakuna chakasikwa asipo, zvinhu zvese zvinoexista zvakasikwa aripo. Whether there be thrones or dominions. Zvari kunzi mathrones nemadominions izvo hazvisi zvinhu zvekutamba nazvo. Aitaura anonzi ma-angelic realms. Munyika yemweya mune dimension yema-angel anonzi ma-thrones, kwete anonzi ma-dominions, kwete anonzi ma-principalities. Saka ndo ari kutaura kuti uyo akasika zvese, whether thrones or dominions, ma-realms engiros ese. Vanoti there are 3 realms of angels, kune ma-3 ma-heavens. But Paul anoti, I know of a certain man who was caught up in the third what? Third heavens, whether in the body or in the spirit, I do not know. Ari kuti ndinoziva mumwe murume akabatwa mudenga rechingani? Rechitatu. Zvikutaura kuti kune matenga matatu. Matenga matatu iyayo, in every sphere or in every heaven, mune ngirozi dzinotonga imomo. Saka iwo wakaona ine mapapiro, usaite nharo kuti dzese dzine mapapiro. Dzimwe dzacho vanhu vasitorina. Haleluya. Wapinda mune imwe realm, ona dzimwe ngirozi dzinoita kunge chidhoma. Kuti aina unoverenga Revelations unzu dzine mapapiro 6, miri wese wakazara maziso, 2 makumbo akavhara kumakumbo, 2 akavhara kumeso, 2 ari kubururuka. Kunzi kumakumbo acho, makumbo acho anenge emombe, kumusoro unenge weigwa, musoro unenge wemunhu, ingirozi mfumo. Asi realm yairi. Haleluya. Ndosaka uchiona kuti panotaurwa information pese panouya angel Gabriel. Wakaona Gabriel auya information yauri kuudzwa. Zacharias paakabvarwa muromo ndiGabriel akauya nenyusi kuti muchaita mwana akaita nharaka ndobva speaker. Ndobva aenda kuna Mary ndobva ataurwa kunzi uchava nemwana, ndobva atenda akauya ndiGabriel. Daniel paakaudzwa kuti Daniel, you are highly favored. Zvandiri kukuudzai zvanhu zvemukore uno ndezvemakore ekumberi. Nyora usile bhuku. Aimuudza information ndiGabriel. Asi kana yanguva yefight haudenze Gabriel. Gabriel anati hakuna ndiri kuinformation. Nonikwadzisa ikoko. Ikoko kunoshanda Michael. Revelation chapter 11. There was a war in heaven, and Michael and his angel fought with the devil. Waenda kune bhuku yaJude,
Jude zvinonzi Michael naSatan vakarwira mutumbi waMozisi. Hallelujah. Saka kufight Michael kuinformation Gabriel zvikutaura kuti ngirozi dzine madepartment amene paipano kuti ngirozi uya kudedza dzipi dzinototarisa kuti kwedzinoda sekwe dzinongoti uyai ani ndinotoshaya kuti department ripera akudedza unokuti ngirozi uyai ipi yacho yaurikuda. Hallelujah. Hey, wadzidza nhasi. Usangoti ngirozi dzake nhasi ndirugire dzipi. Taura. Angels from the order of Michael fight for me. When you know kuti ndakatovharika ndinoziya kuna information. Angels from the order of Gabriel. I need information and I need to know what I can do. Wisdom. Hallelujah. Precise prayer. Zvamofana kuenda pachikoro toda kudzidza pauniversity. Wotoda kudzidzei unangodzidza. Tine faculty yemedicine, tine kumagweta kune chimbo taiwa ndida zvekudzidza. Zvoda kuti misa ndida kudzidza. Hallelujah. Kunamata kune moda futi. Hallelujah. Saka zvinonzi zvinhu zvese zvakasikwa naiye. Pasina iye hapana chakasikwa. Hallelujah. Vurai Philippians chapter 2 verse 5 and 8. Philippians chapter 2 verse 5 and 8. Yes, what does it say? Let this mind be in you. Fungwai ndaive mauri. Lokunzi fungwai, let this mind ifungwai. Lokunzi ndaive mauri ofiwe. Yes, which was also in Christ Jesus. Zvanga zviri muna Christ or zvanga zviri muna Jesu. Who being in the form of God. Who being in the form of God. Ndianga ari Mwari panyama panyika. Akatora fomu yekudenga. Ndokubva ava Mwari pano panyika. He thought it not robbery to be equal with God. But made himself of no reputation. Hallelujah. Sign yekuti une pride. Wakaona uchitsudzwa even muno mucheto kudai aina nditwaro aina flechi yacheka ndo pride iyoyo. Hallelujah. Wakachinja bao sina mara udakwe. Mozela story waizo. Even wakati rine ma disco lights chinodiwa mari muhungu. Kana usina mweya mutsvene usingakone kutsurika. Kunyangwa akaenda pane munhu anofurota mumhepo kudai achiparidza. Ise mufanana wakachinja bao usina mari. Banda kana dhakwa zvinotemba. Hallelujah. Pride. So let this mind be in you, the mind of being humble. Hallelujah. Sikutaura kuti kana uri mwana waJesu pfungwa iyi ndaive mauri. Dzidzikise uzininipise. Hallelujah. Zvinonzi anga ari Mwari panyama asi haana kuda kuzvienzanisa naMwari asi akaenzana naye. Verenge munhu. And took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. And being found in fashion as man, he humbled himself and became obedient unto death, and even the death of the cross. Verse 9. Wherefore God also hath highly exalted and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven. Maona ndo recipe yekuti zita racho rishande kwauri. Aina kana amenoti direction ndowedzera chiya. Zviri kunzi anga ari Mwari asi haana kuda kuzvienzanisa saizvozvo. Ndokuzvininipisa. Kusvika pakuzvininipisa kuenda kunofa pamuchinjikwa. NdiMwari vari munyama. Jesu ndiMwari vari munyama. Bible inotaura kuti Jesus is the image of the invisible God. NdiMwari vari munyama, ndiye anoratidza chinonzi chainzi nevayo vaitaura kuna X, Mwari wasingazivikanwi. Ndiye akaita kuti Mwari iyeye azivikanwe, nekuti Baba akaona saini iyoyo akati varume mirai ndikuudzei, ndazviona kuti muri religious, muri superstitious,
muri kungofungira kuti pane chinonzi Mwari chiri somewhere. Regai ndikuudzei kuti Mwari uyu akamira sei. Mwari uyu akabva kudenga akatora fomu yemunhu akazvistripa from all the heavenly glory and heavenly splendor, ndokupfeka nyama inoora, ndokuuya panyika. Auya panyika kuzofira iwe neni. Haleluya. Saka chinonzi Jesu ndi Mwari ari munyama. God incarnate, God in flesh, God who manifested. For Isaiah, book Isaiah noitaura chiprofita kuti ndiani murume uyu. Haleluya. Isaiah chapter 9, Isaiah chapter 9 verse 6. Isaiah chapter 9 from verse 6. For unto us a child is born. Unto us a child is born, Jesus. Unto us a son is given. Unto us a son is given. Vakapurisa zvingaite ndingapedze semoni yese. Mwana anozvarwa, as you know, the child is born, a son is given. Akazopuwa pana Matthew chapter 3. Ndopa akazopuwa as a son. But handingaipedze. But ingoziva kuti mwana akazvarwa son pamapuwa. Hallelujah. And the government shall be upon his shoulders. Government or the authority shall be upon his shoulders. And his name shall be called Wonderful Counselor. His name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God. Mwana azvarwa ndiye ari kuti zita rake richanzi Wonderful Counselor, Mighty God. The Everlasting Father. Everlasting Father. Atone ndiye mwana wacho. The Prince of Peace. Prince of Peace. Continue. Of the increase of his government and peace, there shall be no end upon the throne of David, and upon his kingdom to order it and to establish it with judgment and with justice from henceforth even forever. Hallelujah. Murukubazwera. Jesu ndi Mwari vari munyama. Chisingaoneke achikwanise kudzidziswa pasina chinooneka. Imbofunga kuti munhu akatanga kugadzira sofoni akatanga kugadzira kuti ndinoda kugadzira foni yangu. Vamwe vagara neboys. Saka inoita sefoni yangu. Kunzi hapana tambo yandinoisa inonge ichingofona direct. Vakomana vanodedzera kuti vadhakwe. Normal. Kutera kuti foni inongofamba nemhepo zvingofona. Wasona tambo dzakaiswa nevamwe iwo dzakonesa paitambo. Haleluya. Nekuti hakuna anokwanisa kutenda kuti mumhepo mune chirimo. Haleluya. Unless somebody then akati man maitira nda mhepo pane zvinokwanisa kuitika mairi zvinokwanisa kuita kuti ndizvodai kusvika munhu azoona kuti no, you can move waves and networks. Haleluya. Saka hazvingooneka wakabata foni iri kumiririra chisiri kuonekwa. Haleluya. Foni iwe yakavhara network unodedza kuti hafoni yakadhakwa. Meaning chauri kuda network handindizvo. Asi kana pasina foni hapana network. Pasina network kuti foni yacho iri useless. Saka kana ndakabata foni chandiri kuda network. Saka kuti uzive Mwari asingaoneke anova network yacho, unofanira kunge une chinobatika chinova Jesu wacho. Hallelujah. Pasina Jesu hapana access to the network. Without a cell phone you cannot access the network. Hallelujah. Saka Jesu ndokubva auya akatora the form of a man ndokuitora nyama inoora. Mubvunzo ndewekuti akawirei. Hallelujah. Jesu akawirei. Ndiudzai 5 zvakawira. Zvivi. Handi navamwe haini kana kufa vakabvunza tauri nyarari. Hallelujah. Why did Jesus come? The first thing, he came to redeem us from the power of sin. For Ephesians chapter 1 verse 7. Ephesians chapter 1 verse 7. Ephesians chapter 1 verse 7. In whom we have redemption through his blood, the forgiveness of sins. Hallelujah. Continue. According to the riches of his grace. Nekuda kwenyasha kwete kugona kwako inyasha maari mune kudzikinurwa kubva kuzvivi, kubva kusimba rezvivi. Hallelujah. Wherein he hath abounded toward us in all wisdom and prudence. Hallelujah. So chekutanga Jesu akayakudzikinura muzvivi.
you know that you are a sinner, or you were once a sinner, Jesus came to redeem you from sin. Hallelujah. Number 2, he came to reconcile us to the Father. For I 2 Corinthians chapter 5 verse 18. Kunodzoreredza ukama hwakaraswa naAdamu. Adamu paakatadzira Mwari akaseparata naMwari. Separation is a sign of death. Ndakakudzidzisa death, the 3 kinds of death last time. Ndakakudzai kuti kuseparata kubva kwemunhu naMwari kufa. Chinonzi kufa pamweya kusava neukama. Ukana ukama hwako waenda kure naMwari wakafa. Ichitunha chikufamba. Hallelujah. Wakaona mweya wako uri mukati waseparata nenyama ya second death iyoyo wakuenda kumbudzi. Hallelujah. Pechitatu pacho wakaona wamutswa kujudgment pasina futi chauinacho usina kutendeuka uri kufa futi. Saka chitunha cho vachaita chitunha futi. Hallelujah. Those 3 kinds of death that in our Bible: separation from God, separation of the body and the spirit, separation just wait a opposite. Hallelujah. You know what? 2 Corinthians chapter 5 verse 16. Yes. Wherefore henceforth know we no man after the flesh. Ye, though we have known Christ after the flesh, yet now henceforth know we him no more. 2 Corinthians chapter 5. Yes, sir. Start again. 2 Corinthians chapter 5 verse It's a NIV. King James again. Yes, King James. My he, thee, we, he are one. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5 verse 16. Verse 18. Verse 18, sorry. And all of this is a gift from God, who brought us back to himself through Christ. Ichi chipo chakabva kuna Mwari kuti atidzoreredze panzvimbo kukuburikidza naJesu. So chechitu ndechekuti Jesu wechechitatu ndechechingani chechitatu. I said to redeem you, to reconcile you there. To reconcile, kukudzoreredzai panzvimbo. Kudzokera kwawakaita panzvimbo unofanira kufunctiona semufunctionero waita Adamu kubhuku yaGenesis. Hallelujah. Nekuti wakadzorerwa zvanga zvingori Adamu ndozvauri. Hallelujah. For Romans chapter 5 verse 10. Romans chapter 5 verse 10. For since our friendship with God was restored by the death of his son. Ukama hwedu kana kuti ushamwari hwedu wakadzoreredzwa panzvimbo nekuda kwekufa kwemwanakomana wake. Hallelujah. Saka chechipiri ndechekuti you were reconciled nekuda kwaJesu. Kuuya kwaakaita nekufa kwake akakudzoreredza. Hallelujah. Chechitatu, he came to express God's love. Hallelujah. John 3:16. Remember what they want. You know John 3:16. For God so loved the world that he what? For God so loved the world. Love the world. The world it's not cosmos, it's not systems, it's not earthly systems. The world that is saying for God so loved the world is you and me. Iwe neni zvinonzi Mwari akada nyika. Nyika iri kutarwa ndiwe neni. Dai musina kana munhu munyika Mwari haimbofa. Jesu haimbofa pamuchinjikwa. Asi makaita munhu wani ndio haifira. Ndokuti haana kufira mhuka, haana kufira zvirimwa. Zvinonzi heaven and earth shall pass away. Zvese zvichaparara isaka haangafire zvinoparara. Anofira iwewe waanoziva kuti anopa upenyu usingaperi. Haleluya. Saka ndochekuti akafira kuexpressa inonzi rudo. Saka kufa kwake pamuchinjikwa it was an expression of love. Kana wachibvunza kupaiponi wachinamata kuti Mwari unondida here, Mwari unondidzira kuti mnanda zvekutamba nenu. Mwana wangu akafa pamuchinjikwa andifira iri as an expression of love. Ndakakutaura kuti wakaona usingagone kupa, you will never function in the dimension of love. Because the true expression of love is in giving. Vasikana vese vabvunze vese vasati varoorwa kuti zvinoita here kuti uchingoti mukomana ati kwayakora tikodedzera kuti hai ndinokuti I love my love because that akanyanya. Hallelujah. Obva watoti akana neniwo John yotedza kufungwa kuti waonedze muswi iyoyo. Wapedza kutaura naye kuti ndakubaya pateni kuti poma lepasi.
kanjani vabatoka kusondonoya vadedzati hai ndoka zvingaite ikumbiroka mane lanje munoramba muchiendera mberi vaya vakafane kugara dhoga ndozvamunetoiki. Haleluya. Andinozwa munetawo Mwari kuti Mwari ndinokudai ndoda kuti shande muimba yake ipa mumba make so ndengo akakugonyana rokudai. Reason haukwanise kupa kana kutambanudza robota uite ushande mumba make. Reason wakufanana na Johnson ndikutaura. Expression yerudo complete when you give you. When you love, you release something. Hallelujah. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ndiye mfunge kudenga Jesu watu. Kuna mumwe. Iye watu wakunzi ndiye ukupetsira. Ndiye wakunzi akapa. Kuna mumwe Jesu, hakuna na Jesu wangu. Ndiye akapa yeye. Hallelujah. It's an expression of love. Hallelujah. Akawaya kuti kuzotipa inonzi eternal life. This one is powerful. Hallelujah. John 10 verse 10. He came to give us eternal life. Kutipa upenyu usingapere, usingafe. Hallelujah. John 10 verse 10. Yes. The thief's purpose is to steal, kill, and destroy. Yes. My purpose is to give them a rich and satisfying life. The thief cometh to steal, to kill, steal, and destroy. But I give life. For I have the neighbors as part of verse 27. Verse 27 it says, my sheep listen to my voice. I know them and they follow me. Verse 28, I give them eternal life and they will never perish. No one can snatch them away from me. Makwayangu anonzwa izwi rangu. Ndati makwayangu anonzwa izwi rangu. Makwayangu anonzwa izwi rangu. Pane akambokudza makwai kumushere. Pane makwai anenge achibhoibhoya. Makwai haafunzwa chitinha ndinizvo. Unoenda pamberi otanga kuteera. Sikutaura kuti akangoona mufudzi asimuka haamirire kuzwa kuti handizvona akangotanga kufamba kubuda pane ake chete even akasangana kuti pane mafudzi akagara panapa. Makwai akasangana evanhu 15 apa. Makwai akangoona kuti mufudzi wedu uyo ndeuyo asimuka haaudzwe kuti handei boys. Anongosimuka ake chete otanga kuteera iye. Akaita karaidzo nekuti makwai angu anonzwa izwi rangu. Haleluya. Saka tinonzi gwai kuziva kuteera shoko raMwari. Haleluya. Kwete kuita a spirit of Vasco da Gama. You want to explore every spiritual territory. Wakanti ukaite wanguo tsuku ndakambodzwa madzizodanzi kune chechi yakaonekwa ndinosuko vanhu vakaita kiwa tibhadhara mari kupinda padoko. Ndakati saka wakapinda imomo mukizinoma yanga inoita sei ongoda iyo okay ndo manje muno hai muri bo saka yanga ipapiro dzaro yanga inapo okay irindo kukatana roramba ndio wakawande kota monoro wa crossfire yake. Mwenye zene zu crossfire. Umati pute wochi dako ni basaidi hata ushate. Because indai funza saka unakwenda kuona nzumbe yake ngene kilo. So di. Aona kuti ndoma yanga iri. Aimo yakaenda kale. Hakuna ngiro zinomuveka pia wanao. Asite. Ilo pia yoenda. Ora yokudzokera mudimension yayo. Haleluya. Saka ubone ngochende kukono kutozodii. Zvakatofura. Haleluya. Ita makwai yangu anonzwa izwi rangu. Iyayo manje ndo anonzi ndinomapa upenyu usingaparari. Ukaziva chinonzi indestructible life. Unopururudza nekusingaperi. Ndakakuverengera last time Bible ndikudziva kuti Mwari anogara murima handindizvo. Ndikudziva kuti vanozvivhara nerima nekuti kubwinya kwavo kunouraya. Zvinonzi mumwe nemakore Akiya yakabva yakatorwa nemaFilistia.
ati yakudzoka zvinonzi mumwe akada kubata aunonge yakudonha ndobva abata pamesisiti ndobva afira ipapo. Chakamuuraya handi utsinyo hwaMwari chakamuuraya ipresence yaMwari nekuti ane upenyu hunofa uyu. Saka akaenda mupresence anofa. Haleluya. Saka iwe vamene ndokuvapuwa the indestructible life, upenyu husingafe. Zvikutaura kuti mupresence unogona kugaramo. Nekuti handikwanise kufa. Murikunzwa here zvandikutaura izvi? Haukwanise kufa, saka hauvhundutswe neuwapo hwaMwari. Mwari kwauri ndosaka achinzi vanogara mauri, hausi kufa Mwari. Zviri kugara mauri izvo vamwe vakazvifira muOld Testament. Vaifa kuzwa kuti Mwari apiya pagomo, kubata gomo racho nesuwo vaifa. Achidzika aitaura kuti udzai vanhu vasainde mujinga megomo nemhuka dzinofa. Nekuti upenyu hwavainahwo is destructible life. Saka ari kuti makwai angu anonzwa izwi rangu ndinomapa upenyu husingaparari. Pawa neupenyu husingaparari ndorinoita kuti ugare neuvapo hwaimuraya. Haleluya. Jesu akauya kuti kuzodzima the condemnation that was written against your life. Zvanga zvakanyorwa kunzi haubudirira urorwa hauchate, uchafa uri rombe, uchapanga waya, uchagwesha kusvika matirauzi apera. Izvozvo zvanga zvakanyorwa zvinonzi wakauya kuzodzima rugwaro rwakanyorwa. Haleluya. Saka wakaziva zvandiri kuparidza izvi ndo zvinoita kuti uzogona kumurumbidza. Nekuti wakanzwa kuti pana anyora rugwaro rekuti haufa wakabudirira, unotendeka uchinamata uchiziva kuti pana akadzima. Akadzima ndiye wandinorumbidza kuti aipasina ini aibudirira uzvarikutaura. Asi nekuda kwenyu Jehovha rugwaro rwese rwakanyorwa against my life runodzimwa. Haleluya. Saka akauya kuzodzima the handwriting that was written against you. Vura ndandivhurei. Inoonekwa kuna vhurai Colossians chapter 2 verse 14. Zvakaudzwa nekuda kwechivi. Colossians chapter 2 verse 14. What does it say? He cancelled the record of the charges against us and took it away by nailing it to the cross. Inzwai munzwi. Zvinonzi rugwaro rwese rwanga rwakanyorwa paupenyu hwako kuti pachatukwa pakatukwa munhu, dzinza rakatukwa, hakuna chinobuda. Zvinonzi wakanoroerwa pamuchinjikwa nerugwaro iroro achidzima pauri. Haleluya. Saka pamuchinjikwa paibhadharwa zvivi, pairovererwa zvanga zvakataurwa paupenyu hwako zvichifera ipapo. Haleluya. At the same time, takubatanidza nechiri dzikaipa zanzi pacho pavhesi ka15 muiverere, akauya kuzobvisa masimba emweya yetsvina. Ndotakatoona kuti tine simba rekudzinga mweya yetsvina nekuda kwezita rake. Chandinenge ndiri-taurira kuti nemuzita raJesu buda uende, nekuti ndiri kuziva kuti zvakapedzwa kare pamuchinjikwa. Verse 15. In this way, it disarmed the spiritual rulers and authorities, shaming them publicly by his feet. Spiritual rulers and principalities. Type yemweya yetsvina yese akadismantla. Again, kwa expression yapa. Alright, zvakafanana kuti vanhu vachirwa muhondo. Pakauya general outside, handi munoziva kana akambotambawo chesi. Anoziva chesi tinofamba sei. Handi king akadyiwa even zvidhori zvezvo zvakadzara kumutambo wapera. Handi ndizvo here. Pakangonzi checkmate king even pasina kana chadyiwa. Yakasiyana nedrafting kuti ane dzakawanda ndiye anowina. Chesi vanenge vakambotargeta mambo kuti takangoita dismantle the king, then munhu wese womapawaleso hondo yapera. Haleluya. Saka zvazviri kureva ndeizvi. Let's say muri kurwa hondo, indiri general wekwaJesu, ndine hondo yangu yandiri kurwa nayo. Kuna Satani nemadhimoni ake. Zvinoitika ndezvokuti Satani akatora mumwe musoja wangu akaenda naye kukembi yake. Vanonomucheresa mbambaira, vachimutemesa huni, vagomuita zvinhu zvese zvavanenge vachiita vachimushungurudza. Hazvina problem izvozvo. Asi inini chandinofanira kuita kana ndirwa hondo,
Andifanira kurwira kuda kusunungura munhu wangu wakabata haa. Ndinofanira kubata mkuru wavo chete. Ndakabata mkuru wavo, ndakamudismantla. If I defeat the general wari pamusoro wacho, zvinoreva kuti hondo yese iri kumashure iyo haisina basa. Wangu wanga wakabata vanofanira kumuregera. Asi information yakasasvika kune wangu wakabata kuti baba general wenyu akazouya akapindira muhondo akazotikuwadzira mukuru wedu anonzi Satani. Yakasasvika information iyoyo anoramba akabatwa unhapwa. Murubanzwisa vanutaura. Saka tinonzi gospel good news. Kuudza anga akabatwa uko kuti aiwaka tabata mukuru wacho anova principality ndokwatamuita disarm. Haleluya. Tamuita disarm. Zvakureva kuti gospel inova good news yekuti ndozvataita yakufanira kuenda kune vakabatwa utatwa kuti varume masunungurwa. Saka vese vakakubatai havasina simba pamusoro peupenyu hwenyu. Saka wakaona kuti wakagarwa nemweya yetsvina uchitambudzwa nemweya yetsvina. Saka tisati tasvika ndezvandiri kuparidza nhasi. Vamwe vasingazive zvakaitika. Saka ndozviri kunzi disarmed the principalities. Kare kana vachidisarma munhu vaimunyadzisa. Vaitora mambo, vakabata mambo. Vaidambura chigumwe chinobata bakatwa ichi. Kana uchibata bakatwa wanabanga, unobata kachigumwe ndochine basa kachi. Ndochinovhara grip. Ndochavaidambura ichi, wodambura ichi. Wodambura kuti zvokumakumbo ichi. Hapasina speed. Kokusungirira pamadhongi. Kokukuzvuzvurudza tauni yese. Kunyangwe masoja apanga achine pfuti dzakazara mabara. Akaona mangu achizvuzvurudzwa, anoziva kuti hondo yapera. Nekuti wakaona mangu azvuyiwa, hapasina chekurwira. Saka pfuti pasi, kunyangwe anga achine jinja kuti ndatobva kudya izvozvi. Ndakunatsoirova pfuti, akaona mangu akuzvuyiwa, zvavharana. Haleluya. Saka Jesu ndozvaakangoita akangononanga pana Satani. Anova the principality, the chief demon, the chief leader. Ndokunobata iyeye. Ndosaka Bible inedetsera kuti he disarmed the principalities and he made him a public spectacle. Iverengese. Public spectacle ndoyandikutaura yekuzviyiwa kwamambo. Kunyadziswa pese ukizviyiwa. Kusvika pekuti vanhu vanyatsona kuti amambo hapasina papera ndokupera kwacho. In this way, verse 15, in this way he disarmed the spiritual rulers and authorities. He shamed them publicly by his victory over them on the cross. Mazvizwa akamuumburudza, ndokumuzvuzvurudza, ndokumuumburudza futi, ndokumuumburudzira futi. Achimuumburudzira iwewe. Haleluya. Amene ukono mwacheza kuti nini mweya yangu yokumusha kwedu yechina mweya yechina. Iyo yenye yekuti hamuna information, haisi mhosva yedu. Haleluya. Kana musina information yekuti ndozvakaitwa Satani, akadisarmwa akanyadziswa. Haleluya. Ndotaka vachinzi the devil masquerades or present or anouya achiappear as an angel of light or he rose like a lion. Zvinonzi anodzova seshumba asi haasi zvake. Kudzova chete. Saka akadzorera kuna asingazive anotiza. Asi ndombona muna tiza shumba yemuredhiyo. Unokwanisa kutotepa shumba ka, ingosvita wona. Ingotepa shumba, watepa shumba wongoisa pachisamba. Oplaya udaisona. Ndingoti unoda pamanuele pamwe. Even pari pakati petown unoona munhu achichekera ari pakati perodha. Wozotokuti aiwa kopara pakati petown yabva kuti shumba. Reason padzoyewa seshumba asi shumba hapana. Hallelujah. So when the devil is approaching people who do not have the gospel, he will roar like a lion. If they don't have information, they will tremble. Hallelujah. Wakaona watya watoda mamusingadende kuchikoro iyo mamusingadende isi taitakaona kuti munhu yatigone kumurova anokwanisa kutirova tese muno taikwendera tiri genga todasvika ona tasvika tiri genga oziva kuti mahwana anenge atangidza taitaka kuchikidzira zvokuti even wakada kutoshingira unokwanisa kutirova asi dai kuchikidzira nekutaura zvokuti kana iwewo wachoka waitoona kuti aboisi rege musiyane naro kukudza kuti usada kudivhaira nekusimba simba marunda egega nokutema itema itano manje kurovai bharabhara so udaita naro nde tinorova nokuti idzo dzenge dzakanyarara
poison bengoro kwato ndiro wazvisho kumwe kupedza power chete kumwe kunzwa kutaurisa mukati kwadza tatu iwarning inoita ngokupa warning haleluya tatirongwaita ndetongopinza munhu fiye akangobvuma chite kupinda fiye tonoziva kuti one down hachajairwa nemunhu handinoziva kuti ndingadene vamwe vese asi poiziro rakati rinondikwadza ndo zvinongoita satani anongokupinza fiye akupinza fiye wakabvuma kupinzika fiye ane right yekubata chinhu chese chiri muupenyu wako haleluya ira ndinyatsokubatanisira kane mavhesi zvinonzi najesu mukusha akakusha mbeu mumwe ndokunokusha ndokunowira parodi zvinonzi haina kuwana ivhu rakakwana ndokubva pauya makunguo ndokutanga kuitwa akunoitsanangura ndokubva ataura kuti mbeu yakakandwa ndoshoko ramwari risina kunzwisiswa saka kana hatisina kunzwisiswa gospel kwauri satani ane mvumo yekupinda muupenyu hwako otanga kudya shoko racho iroro riri mauri haleluya saka uri kuona kuti vanhu mhosva yavo inyaya yekuti havasi kuandastenda chinonzi good news chinonzi gospel chii chinonzi jesu akawirei akakuitirei ndogomurumbidza adii nokuti ndakakuti irumbidzai mwarika unongoitosumudza maoko kuti hafu masti kutange kwafa gamba kudai wakamona flag inenge iri pahafu masti kakuti gamba rafa ndiunoona kuti munhu akadai chizvaika kudai kurumbidza mwari ukutoona kuti hapana information yakakwana kuti jesu wacho chii nokuti kana uchiziva kuti jesu chii unofira murumbidzo haleluya nekuti uri kuziva kuti akabhadhara zvese zvaindinetsa saka ndakaramba ndichimurumbidza zvinofanira kumanifesta muupenyu hwako haleluya saka faith inofanira kuita munhu ari kukwereta mari wamwana munhu anokwereta mari zvegiya amokwereta mari nemunhu anokwereta zvegiya anokutengesera meseji kudai sokuti chandokumbiroka 200 rands ovangoti thanks in advance ndokuripeya musemandi zvachiri zvegimbi hauna kuwana mukana wenoo pakati apo atopedza kare newe iwo ndowakutokwenya kuti patenge ndikombano ndipamajari ndo zvakafana nekutendeko kutangotenda in advance kumwe kuti jehovha maita basa 10 in advance zvangu zvapeda zvekuti zvaya nepapi nani handinendazvo inini ndiri kuadvance hallelujah. So we want to pray. I want you to stand up on your feet. We want to pray. Hallelujah. I want you to see what you need. Can I give you Jesus is the answer? Don't answer actually. Pane chakasiere chinokunetsa muupenyu hwako. Wakakudzoreredza, wakakupa pfuma, wakakupa zvinhu zvese. Hallelujah. So if everything was done for you, the question is, why are you still suffering? Hallelujah. Panapa tinokuti tinamate. Now hakunamata neconsciousness yekuziva. Hallelujah. So ndatanga kuita prayer. I want you to pray seriously. I'm not going to pray for people who are not praying. Hallelujah. I know people with the consciousness of God, I don't know much of my pastor. No, you are going to pray on your own. And I'm going to pray for you and I'm going to anoint you. Hallelujah. But just read that kuti Jesus paid everything. Hallelujah. In pano ndirungomira se a representative of what he did. Hallelujah. Amen. Iwo zvese wakabhadhara zvese wakakuitira. Hallelujah. So we are going to pray, and I want you to pray with the understanding. That's the question that I'm asking. Is it oppression from demons? Is it possession from demons? Is it sickness? Matenda is, you know, by his stripes we were healed. Hallelujah. So we are going to pray, and I'm going to pray for people. And when I'm going to pray for people, now I know the gospel. Now I know the good news. Now I know who Jesus is in my life. Kananda kumbada kuna mata. Kuli Jesu
zvakanaka ndiri kuziva chandiri kumurumbidzira. Haleluya. Nekudai asiri Jesu dai usiri pano. Haleluya. Naizvozvi pamwe utobata chips urimo mumabhawa mukati kana kuti dai urimo utoita zvimwe zvakawanda uri mukati. Haleluya. Asi nekuda kwekuti akakufira pamuchinjikwa akaona wakakodzera kuti uve mwana wake, naizvozvo unofanira kumurumbidza. Haleluya. Haleluya. So we want to pray. I want you to pray. Let me tell you this. The month that we are going into is the month of November. The month of November, musafemba kaita mafanisi. Izvo zvinokwanisa kukubhedhera izvozvo. Kuti hange izvozvo kune lockdown. Akuti unotarisa rate yemaaccident andika November nemu lockdown macho. It's obvious. November, ameno wakawirana sei vanoita zvekupira mabira izvo. Ndipo paunotanga kurova makuva andizvo. Vachienda zvinoprovoka mweya yetsvina. Iwe zvako ungoti unongorarama sebhiro ine ingi. Inongoti patebho kana yanyoreswa yangosiwa ipapo. There are a lot of things that are happening there. People begin to provoke outsiders. Kumusha kwenyu vachita zvinhu vachinorova makuva, vachienda kumakuva vachinoreverera, vachiita vachipira mombe vachidii. November is not a good month. Hallelujah. And a lot of people, I'm telling you, bad things happen in that month. Amen. Not because that you want, no. Because somebody is provoking an outer somewhere. Hallelujah. Amen. So November, I was telling myself, November, guy. You know, when I put on the outer for outer. Rato pera gore, even wakatizira kuti ano ikorona ikona tongoti vamwe excuse ne corona. Koma mwese akapera yawaite. Pane zvangu wakabatira asina corona. Apana futi andizvo. Saka ise mfanana mukorona nemusina futi. Hallelujah. Ingori ngoma ndiyo. So we are going to pray. And as we are going to pray, we are going to dismantle mweya China. Chandinenge ndichidzingira pauri ene chandine mvumo yekuidzinga pauri inyaya zvandakudza nezvandakuparidzira. Haleluya. Kuti akadzinga mweya China akadismantle the powers of heaven or the principalities. So we are going to pray. And what is that I want you to pray is anything that is affecting your life, whether it's finances. Ndakakudza last time kuti chinonzi kurwara, handi kurwara nyama chete. You can be sick financially. You can be sick in relationships. Kunana budisha wasingagona kuita mukadzi wanje. Akaita mukadzi wani 2 years over arambana. Orungarora mwe 2 years over hapo enda. Uri kurwara. Uda healing ndo andiri kutaura. Hallelujah. Kweta kuti madzimai akadaro futi. Asingagone kuti ukusatisfy kuti ndine mukomana wangu wani. Anenge akiti uindinaye. Uri kurwere. Uri kurwara futi. Hallelujah. Saka pese pakazara varwera. Asi taipe zvirwere ndo yasiyana chete. Hallelujah. So ndiko andiri kutaura izvozvo kuti if you know that you are sick in your body, if you know kana kwanda kati I know, if you know that you are sick in your body, ndiko zviya zvandiri kutaura. Hallelujah. Before we pray, there are two things that I saw in a vision. That I saw, I told you what's no meaning last time. But I saw myself like in the valley like a vicious dog. Hallelujah. I'm believing that it was a message for somebody who was here. Hallelujah. That there was someone who you were facing shame. I don't know this one. Hallelujah. But in that vision, I saw myself closing that valley like. If you know that you were facing shame, hallelujah, and I'm going to tell you, God has delivered you. God has hallelujah. Yes, it was like it was more like people were trying to run, but others were cheating. There was only what then they came this dog. Hallelujah. So if there be anybody whom you know that you were praying to God that says, God, shame is looking at me. Hallelujah. And because of people who are around you who are cheating, hallelujah. If you know that you are like that, God has delivered you. I said, God has delivered you. Hallelujah. So we are going to pray. And you cannot matter. Hallelujah.
And you are going to dismantle this. Hallelujah. Next 21 days, I do not want to lie to you. I lack a lot. I'm not going to mean my tabernacle. There was a time where I started asking, there is something that then the Spirit of God taught me. But 21 days, I did not know about that. But the good thing is when I was taught about that, I was not taught. This was really. Zokuti magona dzimwe ndimi dzandechitaura dzedze motanga ngoumburuka usatedzere ndakadza ndidzidzise vanhu izvozvo asi pane zvandakadzidziswa apa handina kunzwisisa dzidzise vanhu saka privilege yawinayo next week ndezvekuti da kukudzidzisa zvinhu izvozvo. Hallelujah. So next week mapractical chaiwo kuti isusu kana izvi zvichiitika izvi tinoda kuti zviitike munhu. Hallelujah. Handikudze kuti chii. But one thing is there are things that you are taught that is meant for the pulpit, and there are things that you are taught that I have to teach. Saka ndinoteerera tsere kuti pandoti izvi ndezvako izvi handiudze vanhu ndezvangu ndongozvishandisa kuno munongona madzidza utsipoka. Haleluya. Kwaita zvinenge zvidza izvo pakashaya soko rinoti izvi usaudze vanhu ndozvati izvi ndezvevanhu vese izvo. Saka ndakawana chino freely I receive and freely I what? Do equation yacho. Hallelujah. Say my father. Now did you go down my hallelujah. Now to move visit that and know that my own traveler. It was sick up on Champagne. Paya Panano next, I know about them shoulder. I want to see how the banana, the Makua, no